uya ne duty bike andi tine motikari akauya ne duty bike achimhanya andi nduku aona inini ndichibudira ndibva kubridge yachidzika aibva asweva 3 times overi pamwe akachirika paduty bike ndoraka rakarwa motikari tichigara pascreen tichidona basi handiti uyo anga asiri paduty bike anga atorichirika nofunga richirika parikazosvika pangatiiri 3 meters duty bike richirwa motikari iye haina kumbomutuma duty bike ndorakauya rakarwa motikari iye achirika duty bike saka kunonzi kutuma munhu here. Asha TV nyaya sezvadziri mhosva yawakapara yekuti Malenton Zambara itsaona une mota iye ari pamudhudhu yapera haina kupera famba wakati uchamubhadhara mombe mbiri hauna kuzomupa mombe dzacho. Achino gurei wayakuno garawa yombo kugadza utongi izvozvo nawi muri kuinzwa nawi ndakugadzaya pavachinogurei pamusana pekuti uyu ndizambara uyo wakandingirika wakabhadha uyo agere apa mwana wake saka ndinoita kuti baba munogara uko muri witness imimi ndimi mundu kuya mogara apa. Yes, relief. Nawiri hapa it is very clear and very straightforward. De wapika chokwadi pika tanga hivi chataura chokwadi anditaure manyevu mwari ngandibatsire timwari ngandibatsire ndichataura chokwadi anditaure manyevu saka mwari ngandibatsire apa hatisuda kupedza nguva yekuenda mberi zvakanyanya. Iwe uyu unomuziva Sanu sustain danger makazivandana kupi togara kumarendi kumwechete pabhikoko iye anogara pabhikoko indogara padoso saka nokuti akatidhuma nemotikari ndiri pamututu ndokuzivana kwataita chiuyisana kuno kudani ko danger uyu unomuziva here uyu bongo ndomuziva munozivana sei atizivana mukugara tichitofambidzana tichitotengeserana tichitowirirana mukugarisana nokuningira ndokuzivana kwamunoita hapana kumwe kuzivana kwamunoita siripo kugara amunozivana ukotagamuchira kuti munozivana pakugara
nekuningirika kokumwe kuzivana kwacho kwaita kuti mugare panzvimbo imwe chete mese munozivana chii chakugadza yapo nhasi chatigadza pano painyaya yeaccident yatikaita inini naiye. iyi accident uri kuiziva makaripota mapurisa takatoenda ndakatonosevha kuguruwe kwamija street guru wakasevha nyaya yacho iyoyo. oho wakaningirika yakatongwa vakakuti chii nyaya yacho yari kuti hanzi ndakamutuma ndati handisi kubvunza handisi kukutongesa kuti I'm not on the scene of the accident. Ndikuda kunzwa the outcome. Yakabuda kukoti ndeyekuti ini ndakawanika ndisina mhosva panyaya yakuti ndakamutuma ndakazibatwa nenyaya yelicense. Wakaita sei? Ndakabatwa nenyaya yelicense. Ndisina license. Wakabatwa nenyaya yelicense yekudrive ndisina license. Iwewe mututirongo ndiwanga kudrive mota motikari wangu sina license. License inopirwe kune vanodrive motikari. License kuti uri kuziva iri mutemo yemunzira. Kwewe sei usina license? Handisa ndatora. Sei usati watora? Sei usati watora license? Mari ndo zisati dzanyatsa kubata. Asi unoziva kudrive? Zvinochiziva kuti kumurawo wedriving wekufamba paroad kana wine license anditi wine license inokuprotecta kana ukaita tsaona inokuprotecta nokuti pane karuzivo kavanotora vachiti unoziva. Zvino kana usina license no matter how good panenge pane degree rokuratidza kuti hausi driver unogona kukonzesa tsaona, unogona kufambawo zvakanaka, ndicho chekutanga chatinenge tiri kutarisa. Izvo tatsveta parutivi tauya pakuti uyu makataurirana kuti chii pamakaitirana accident naye. Patikaita accident naye takataurana kuti batsirana kuita muchipatara. Kubatsirana kuita sei? Pamari dzekurapisana. Dzekurapisana? Wakamurapisa? Ya ndakabvisawo mari vandebvisa kwanisa kubvisawo pachibatsirana. Kopa compensation. Andanyatsa kupanzwa. Compensation Mwerewa mubhadharo wekukwara maringa akaita. Ipapo ndisiri kuzopaziya kuti ngatidzokeredze nawo uyu ape statement yake zvavakataurirana. Pinda muda. Achigwida ndibatsirewo nepepa reri ndo ringangona kubatsira ngaiverengwe tifambe nendima. Pakanzi minutes of meeting held on the 19th of November 2023 between Eastern Danger and Lenton Zambara at Galloway Estate. Mushure mehurukuro dzakaitwa nedare ranga riripo remazita ari kwekupedzisira kwemaminutes, takazowirirana nepfungwa dzakataurwa namai Zambara nemigama dzekuti ndivabhadhare ndiripe mombe 2 mhosva yobva yapera. Mhosva yacho ndeye kumurapisa kukuvara kwaakaita tsaona yakaitwa inonzi compensation.
mabhadhariro emombe dzacho. Mombe yekutanga ndichabhadhara musi wa8 December 2023 kana kuti $300. Mombe yechipiri ndichabhadhara musi wa1 June 2024. Pazuva ranhasi hapana chandabvisa, asi ndavimbisa kuzadzikisa chibvumirano chataita muzuva ranhasi. Nhau iyi ichiri mudare ndinokwanisa kuti dare redzimhosva richandisunungurawo nekutaurirana kwataita. To fulfill this agreement, the court charged me accordingly. Witness Lidani Kasukwere, Vitco Chairman, Clarkley Farm, Raitoni Nyamunetsa akasaina, Jenny Gama akasaina zvekare. Chimubvunza kuti tsamba iyoyi kuri kuiziva here? Eastern Danger akasaina, Lenton Zambara akasaina. Chimubvunza kuti ari kuiziva here? Tsamba muri kuiziva here akuru? Vongu tsamba ndikuiziva. Ndiana mazwi ari kutaura muri kuyaziva? Vongu. Akadhuma mhosva yako uri kubvumere shana ndikuona kuti pane nyaya mbiri apa sekuti utanga waadhimita umambo wakaita usitorina license yemhosva. Chechipiri pane nyaya iripo yamakasaurirana kuti waisvika nguva dzinoitwa kumoka wechimwe chikamu uri kudzimama iri mhosva dzako dzemure Kwete. dzese hapana iri kubvuma wakaita mhosva yekunodhuma. Chipiri wakasainira izvo kuti uchamubhadhara asi hauna kuzomubhadhara. Saka kureva kuti iro pepa iro makandonyorera here kuti zvipfuure kana kuti panoparara pamusure pakanonyorana bepa iri panga paripo kuti nyaya yanga yakukoti vakaendesa nyaya yekukoti saka ini ndiri kukoti ndopa akazodzoka vakutanzaiyo handi tinoita sei tinotaurirana vaibva vauya ndichiva tawirirana tosangana kupi kwasekuru wavo kugara tichibva taenda kugara ukekuni tasvika tanyorerana bepa iri tawirirana vakazodzoka inini ndakupi ndakumba tanga tawirirana tubepa tichauya kuno kuwana polisi totora chi mupurisa tosenderana chi mapepasi toisa mapepasi kana tari matatu kuti yarigara ne1 togara nechi ne1 umwe witness wagara nechi ne1 bepa vakabva zviramba kataiwa zvatawirirana zvezvi asirizvo enda unopedza nyaya dzako kupi kukoti ndichibva tazienda ndichibva ndasvika kupedza nyaya dzangu kupi kukoti saka ndakutoshandisika bepa rakuuyiwa futi naro kupi kuno kubhata vakatoramba ndiyo vakati zvatanyorana sirizvo enda unopedza nyaya dzako kupi kukoti kukoti tsamba yachina loya apa ndina ndine risiti randikanopedza kubhadhara. Unza risiti kuti unza risiti kasika kwa mwanangu.
ningirikinde kuti chi Dora ndikanobvisa fine ye-drivers license. yei Ye-drivers license. ye-drivers license. Bongo. Zvino automatically iwewe unoziva kuti wakadhiraivha ukakonzera kukuvara kwemunhu, ndizvo makaita tsaona ukadhumana, Takadhumana. makadhumana nditi ropa rikabuda, ndizvo Bongo uyo akakwara gumbo. akakwara gumbo nditi Bongo. mukamhanya kunoti anobetserane kurapisana nditi Bongo. zvamakabetserana kurapisana iwewe before anything ndeyekuti motikari haitendedzwe kuti idhiraivhe nemunhu asina license. Unoziva Bongo. chinhu chikuru chakwakanga uri kudhiraivha chakaenda chakakonzeresa mumwe wako kuti akuvare, ichocho imhosva. Chechipiri ndechekuti pakutaurirana kwamanga muri kuitirana kuti nhau ive inopera, hauna kuzozazikisa mukurapiwa kwemumwe wako. Pamusoro ipapo mako. Toda kubvunza. Uyu aiva nedhudhu bike andi tine motikari. Akauya nedhudhu bike achimhanya andi aona inini ndichibudirira ndichibva kubridge yachidzika. Aibva aswevha 3 times pamberi pangu. Akachirika padhudhu bike. Dhudhu bike ndoraka rakarova motikari richigara pascreen richidonha pasi. Andi uyu anga asiri padhudhu bike. Anga atorichirika nofunga richirika parikazosvika pangati iri 3 meters. Dhudhu bike richirova motikari. Iye haina kumbomutuma. Dhudhu bike ndorakauya rakarova motikari iye achirika dhudhu bike. Saka kunonzi kutuma munhu here. Kuita sei? Kumudhuma here ikoko kwandikaita. Aiwa, wakakonzeresa accident. Ko aidriva dhudhu bike. What? Aidriva dhudhu bike. Akaswevha pamberi pangu aibva chirika dhudhu bike aibva siya dhudhu bike. Ane class inoda more qualification ndeipi yedhudhu bike netractor nemotikari. Accident kai. Andati anoda qualification yokuti apinde adrive motikari. Anditi neanoenda kunojambira patrakita kana kuti pamudhudhudhu anotarisirwa kuti aende anodzidza uye nezivo yekuti asati abata charuda kufambisa ndiani. Saka kuti dhudhu bike haribvunzwe kuita license. What? Dhudhu bike habvunzwe kuita license. Tiri kuti dhudhu bike rine license rari. Urupanzo riri lighter than license yemotikari. That's why in a class. Urupanzwisa driver wetractor anoenda kunotrainwa here zvakafanana na driver anodriva motikari. Vanopuwa same license. Handisiyo ipapo. Handisiyo ipapo kuti zvifamba sei. Auzive. Saka ndiri kukutaura kuti iwewe ndichikuona uchiuya mukati medare rangu ndichiona kuti iwe wanga uri kudriva motikari musikanzwa, wanga une maaeroplates na driver mumwe parutivi. Kana une maaeroplates andinofamba une driver parutivi wekuti kana ukatadza ukakanganisa kudriva anokubetsera. Motikari yangu inoitwa nezvesu zvakwana mapepasi ese.
provisional nayo i-admission license inotewe mhoso yakazvimiririra yakazvimiririra saka panhau yatiri kuda kutaura pano zvinhu zvamakawirirana zvatiri kuda kuzadzikisa kuti makazodzadzisirana isi chete pamusoro ipama inini pandikupikisana napo pokuti anzi ndakamudhuma apo handipo hatisisipo pakuti tiwe mukutonga kuti accident yakafamba sei handipo ndepetraffic patiri kutaura isisu ndepe ropa rakadeuka neakaya kuzotenga samanisi ndanzangu ichinzi ini ndakadhuma mhosva yangu ikunzi ndakadhuma Newton Zambara ndo panomanzvira ndaita paverengwa bepa vanogona kuti dzokoredzera kuti uerengera kuti nyatsonzwisisa chikwida verenga pepa iro rakuda kutiningirika inodiwa kudarira mambo makope nokuda kwemhosva yawakapara wakadhuma Newton Zambara nemota ari padhudhu bike kari pamudhudhudhu wakati uchamubhadhara mombe 2 hauna kuzomupa mombe dzacho akati nchamubhadhara mombe 2 pashure pekunga mudhuma nemotikari iye ari pamudhudhudhu ndiwo pane nyaya chete right pamusoro panyaya kuti takawirirana kuti tichamubhadhara mombe 2 takaenda ndi chimwe tanonyorana bepa iri vaibvadzoka iyo akati ayo bepa ratanyora iri harichashanda enda unopedza chi nyaya dzako nokuti taida kuuya kuno kuti tidhindise mapepa ati mapepa 3 saka chazvinoshandura akaramba kuti tidhindise mapepa akati enda unopedza nyaya dzako chazvinoshandura kudhinda handitika nekusadhinda zvairapa munhu akuvara here kana kuti kwanga kuri kurerutsirana panguva yekuti tsaona yaitika wanga usingazive kuti iwe wedheti unotongwa nehomicide here kana kutongwa nemhosva ipi uri kupanzvisa pamusori pama da kuti nyatsobata nyaya iyi yaitika 2022 bepa takarinyora pane dheti chiya pabepa mpariwa unokwanisa kubetsera ndimakamhanya nenenengirike betsera neevidence musi wakakaitwa ndini musi wa 9 January 2024 iwe uri kuverenga LC nengirike wakatenga samon tsamba yeye ine date pavakanyorerana reagreement vakapana agreement pabepa iroro musi wa 9 November 2023 pamusoro mama dhenja angangoda kuramba hake chinhu chaari kuramba ichimambo takatofamba tese naye amushure mukuita accident nomwana hake chinhu chaari kuramba ichimambo takatofamba tese naye amushure mukuita accident nomwana achitobhadhara macost acho tatochovha tasvika taapakati pekuti achitorwa maexray danger ndobva atanga kuramba kusuduruka ndobva angotsakatika zvimwe zvese ndakazopedza ndandega ndozvandinoziva inini saka ine chaari kuramba kuti handizive nyaya zvokutondishamisa mudare muno mukapa nokuti danger uyu kwese vakatowirirana vakatofurira mwana wangu kuti ita ndakatsika pothole ndio statement yakaenda kumapurisa ndakatombonge ndatodhauta kuti marege kutaura chokwadi chiripo kustatement yemapurisa vakachinja statement iyo vakati ndakatsika pothole ndakaita sei ndakaenda kunowira pamotikari yake
ndiye danger zvavakawirirana vari vaviri ini ndisipo pamusoro ipapa zemba isusu pataenda kuchipatara tichirapisana ndi apa ziripo panotaura nyaya yemombe idzi apa dzainyambiri kapa isi kutaura kwakatangira nyaya ndokunotangirwa hautangire kukuti kumombe right pakatangira nyaya ndokumbira mombe kutaura mari yandikabvisa tichibatsirana waibvisirei simubianga akakwara panzvimbo but makazondichinjira makandiita iwa iwe enda unopika nyaya yako kukoti aiwa iwo chawakabvisira mari uya muchipatara waibvisirei wakatakurirei mwana wangu kuenda naye kuchipatara sibianga akuwara panzvimbo akakuwara tirudzii ndochaunofanira kuratidza dare rino aiwa dare nyaya iyi yekuti mimi kuti ndakamudhuma nemotikari asi ndizvo iye motobheki pakatosvika pamotikari iye akasipa motobheki imotobheki yakaiva akarwa motikari yangu uye achirika motobheki tandoda kuti dare rinyatsonzwisisa kuti zvakaitika sei pauri kuti iwewo akachirika pamotobheki munhu haangotanga ungochirika pamotobheki asi zvakaitika sei uchiadzichitika motobheki handiti Okay, order. Now we guy ngatirege kutenderera hedu. Now we pane citations and the quotations. Pane zvakawiriranwa zviri apa. No one evidence iripo ndeyekuti tsaona chokwadi yakaitika. Ndizvo tsaona yaitika chechipiri iwewe wakadrive usina license. Ndizvo chechitatu compensation ndiyo yatiri kutaura nezvayo kuti iwewe wakakuvara sei. Gara zvakanaka iwe. Wakakuvara sei chiri kudiwa pa compensation sekutarirana kwamanga makaitirana ndiyo justification inokwanisa kunge iripo chete. Pane kutenderana kwamanga maitirana ndiyo judgment yacho kuti chi kana makanyorerana kuti mombe mbiri ndizvozo mombe mbiri ndizo dzinobhadhara pamusoro pamama patikatoorana beba tine mari ko yatikabvisa mumashuro vaiti ngonditiudza kavani kuti iwe chingobvisa mari yakati vaiti kungotiudza kavani kuti iwewe chingobvisa mari yakati nokuti takatanga kurapisana tapedza zvozvo ndichibva ndaendesa kukoti ndakubva kuri ndakunzi ndakuchinzi ndifanira kubhadhira futi 2 months. Iwe mukomana dai kuri kuti uyu akafa maitaurana kuti chi nditaurire pitaurako accident kamombe yakaitika chiteerera ka ndio patataura isisi nemurawo dai kuti wanga uine license urunzwisisa nhau yako muno izvozvi ndange ndaitaura kuti discharged dismissed urunzwisisa ndange ndaichita sei ndaidismissa but handigone kuidismissa because you were not qualified to drive the vehicle which was involved in an accident. Andiri wandinzwisisa zvandataura. Ndipo kana uchiti ndopa wadzvinyiririka nemurawo ndopa wakudzvinyirira kuti next time don't drive a vehicle without a license. Rega ndikutaurira munyika nenyika mirawo yakasiyana. Ukadrive unopinda Mozambique ukaenda ukauroverwa kana kuti ukarovera ifeti ukauya akakurovera mapurisa veko vanototi une mhosva because ndiwo wabva kuZimbabwe kwako uya kofamba muno muMozambique. Dai wanga usina kuuyamo awaikonzera accident muMozambique. Runza kutaura kwangu. Saka iwewe kushaya kudriver kwako license no matter how good but usina license neni ndenge ndakutoisa penalty yekuti handidi kuona munhu anodriver asina license. Nokuti pakaitika chinenge chaitika ingave tsaona
inoenda kunodonera uyu kuti iwewe apa una kunge wine license ndipo pauya mhoso yako payaungana. Then chechipiri chechina ndechekuti iwewe une kuwirirana kwawanga waita nemumwe wako. Ye maida kuti muite mutual agreement kusolve problem yenyu. Mukatombofamba nanu muchidetserana. Asi pamusana pekuti pane zvaitika nhasi uno uyo haana kufa, nhasi uno wakuti aiwa mupenyu apa hapana chipoko chinouya, saka wakuda iwewe kuti urambe mhosva. Aiwa, kana usiri kuramba mhosva then ndio pawatariswa nedare kuti iwewe unombozadzikisa zvamanga mawirirana ubisa mombe mbiri, because paakazosara uyu akuenda kunopedzesa kurapwa ndanzwa achitaura kuti wakanga usisipo waita pullback. Ndizvo zvandanzwa, ndizvo enzerere zvamanzoenda ngere munhu. Saka uri kupanzwisisa. Saka patiri kuti tive tinoita tatokutsigira kuti uputse promise yako yawakanga wataurirana nemunhu pazvakanga zvichibuda ropa. Saka mudare rino rine kuona kuti iwe uda kuputsa agreement yawakanga wakataurirana panguva yetsaona, ende akaenda akarapisa mhuri yake, wakaita basa wakabetserawo, asi paakazosara upedzesa auya kudare kuna mambo kuzokumbira compensation yamukanga mambowirirana, ndio yachiya ndiri kuti you continue to pay that compensation, and to that effect is 21 days to react. Kana usina kureacta in 21 days is up to you, and kana waona usina kugutsikana unokwanisa kuenda kwa unofunga. Wazizwa? Ini ndio mtongero wandakuita.